Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndiri parumananzombe. Chitsauko 2 Chiraka ringa ringa ndokuona mai vake vachigadzira dota redeteni kuti vagoshandisa sesvoda kuti derere ravo rinyatsokuibva raiva richidhogodhera riri pachoto muchimbiya. Shasha yaingunopurudzira mpimbira yainge mipini. Shasha yakadziya moto. Mbare dzaiva dzotanga kuchechenya pashafu dzaChiri. Akaronga zvokuita. Aida kuworora chinun'una chake Thomas chaiva chakaresva kugara. Shasha yakanyemwerera yafadzwa nezvaiva mupfungwa dzake. Thomas akaona nyemwerero iyi akati, Ko, iwe Chiri unonyemwerereiko he? Handiti ndimushambarichakwata mufarandadya anonyeduriraka kuti sadza rava pedo. Sadza ndiro raakagonera. Kuchikoro handiti vakadzinga vaona kuti musoro wakazara mvura. Amai vacho vakapopotera mwana. Ah, handiti ndimi makatadza kuripa mari yechikoro? Ndaidaro ndichidzidza ka ini. Chiri akavhika. Haiwa, ndizvo zvadii, chirega ndibike udye mwanangu. Wangova home defender, chasara kuroora. Mai vacho vakaseka zvavo vokurungira gusha ravo. Chiri akatarisa kuna Thomas ndokuona akangoresva kugarazve. Akati regai ndimusvinudze. Shasha yakatora rukuni ndokunge inoda kukutidzira mwoto. Chiri akati zimbe chochomu noruoko akariumburutsa zvishoma nezvishoma. Zimbe remwoto rakadzamara rasvika kumagaro aThomas. Thomas aiva ongokwenya kwenya kupinda kwaiita mwoto paganda rake pokutanga. Chiri paakazoti swededzerei zimbe riya, aa vakuru vedu Thomas vakatomokera kwakadaro magaro atsva. Paakatomoka akatsika rukuni mwoto ndokudaukira kuna mai. Chira akatofa zvake nokuseka. Iwe Thomas unondipisisa zvamboita seiko? Ndikuzvambaradze nemugwaku aizve. Amai vavo vakapopota vachipfira-pfira mate paruoko paiva padaukira moto. Ah, ndini here ndichira andipisa nezimbe iro? Pfutseke wako ah ah puu! Thomas akapfira chiri kumeso kachida kutsiva. Kundipfira mupfana ndinokupfirawo puu! Chiri akapfirawo Thomas yakanga yangova puu puu puu. Chirega zvakwana Puu ee zvaenzerana. Thomas akadaro kuna Chiri asi airamba achipfirawo. Iwe Chiri, chiri mubhachi iwe, ndinokukwazhamura nemugwaku uyu unenge mubvandiripo sei? Unongoti maziziso saava maporososo mukadzi wavagogogo. Amai Vakapopotera mwana wavo. Ah ah handiti ndiye anditanga ndiye atanga kundipfira ndakazvigarirwa zvangu. Chiri akapindura akapinza maoko muhombodo. Ndazvimba muromo nekukuudzai kuti kupfira kunoitisa mhopo. Imi zvitanda munzeve ndendende. Ndichakudanirai macomrades mumbobviswa chiri kumeso. Mazizheve semugwaku wechembere. Wogondera Thomas une zera naye? Vana Joromiyo vezera unodii kubatana navo? Handiti unovatya? Svaa gondo! Amai vakatukirira mwana wavo aiva akanhubuka. Iwe Thomas, Thomas, wava pane zvimwezve. Chirega kumisa mutsvairo. Yini ndavaro? Ndakati zvinonzwisa mudumbu izvo. Siyana nazvo. Zvariri dzoro serembudzi. Eh, chiregai baba venyu vauye muti tyoo. Iro gure ravaMutusva raiva ronzwika. Vaiva netsika yekuzoimba kana voona kuti vasvika nokuti kure nemusha vaitya kudyiwa namapere. Vana Chiri naTomasi vakabva vati kwaka samakwari aona gondo. Shasha yaiva yonzwa kuita chinana nemupeta. Yaifamba ichitsika matama enzira ichiimba kuti. Ndoenda kwaTurwi naMusavezi, ndoona ngwena nehove. Ndobata ngwena ndouraya, ndotora hove ndouya nayo. Guyo neduri zvinotambudzana, guyo neduri zvinocichisana. Handikunda ndinomupa chiri murungu. Vakabva vapinda mumba ndokumboti timbe timbe pasi nemazishoka avo kutamba. Ko, hamuti tipindewo here? Mai vaChiri vakabvunza murume wavo. Ndichiti ndipinde mumba mangu sei? Ndopenga here? Ah, ah, asi wakadhakwa. Mutusva akapindura nehasha dzedoro. Vakagara kwechinguva vakanyararidzana. Mutusva akazoti, Ko iwe mai Chiri seusingandibvunze kuti ndaswera sei tsika asi wakadya? Handibate mukambo wakadaro. Zuro zvawakabva pano wakaswerepi? Wakavatepi? Ndiudze. Nhasi wozotumbwaira wosvika pano usiku isu toda kutovata. Mutusva aiva adenha mago naamai Chiri. Mutusva rakanyemwerera zvaro zvakaita kuti ndebvu dzapamativi omuromo dzainga dzematye dziti fakanya. Akapurudzira dzepachirebvu dzainge dzegotora. Kana chidongorera muhari chake semunhu aiva nebaravara chinenge chakasekererawo. Pakunaka kwepameso nekutsvuka amai Chiri vaiva vasingakwani pane murume wavo. Asi tsika neupangami hwaiva hwakavaka musasa pana mai Chiri. Uyu Mutusva aiziikanirwa hukoronyera. Hurevi ndihwo hunokurambisai navarume. Isu vakadzi tinoita vokuketa. Mambweke kwatiri isu vana Mutu. Ndikazoti Mutusva ungazondiziva. Tibvirwe zvedu. Munoti kwamunenge muri handikuzivi here? Seka zvako Revai mwana, dangwe raSusupenzi. Munondibatira tsvina yoga yoga baba vaChiri. Zvinodzoka zvotisemesa isu vana Revai. Mai Chiri. Vakazunza muviri nekusunga kumeso kutaridza kusemburwa. Vakabva vati mate tsatya muchoto. Ah, ah, kana uchiziva kwandinenge ndiri, zvawira mutswanda kunongera hachichanetsi. Iwe unomuziva, iye anokuziva. Zvose muchechetere mvura yeguvi. Asi kana iri nyaya yetsvina, Iye akatove nani. Muno mumba here? Munenge mudanga zvamo. Midziyo ichatokutevera nepanze. Sadza ukambobika gobvu, ukambobika dete. Hauzivi randinoda nanhasi. Iwo muriwo Unoti muto uri Harare, munyu uri Mutare, dovi Bhuruwayo, zvimujakari zvakozvo pano tonono. Mutusva akanonota mukadzi. Vana hapana akanga achataura. Kana ari Tomasi aitova atokotsira zvake kunge tumbe iri mudziva. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Chiri aingoti dai mai vakamborobwa nababa vajaira kumutuka pasina nezviripo. Kutaura kudai izvi mai Chiri vaiva vatopakura sadza. Raiva rorukweza rakatsetseka zvokuti Chiri aiva omedzera mate. Ndiro yegunere mai Chiri vakaisa migoti miviri nechimwe chihwada chaiva chakati tonono pamusoro. Ichi mutusva ndicho chaaingunotanga nacho ochinamura kamwe chete. Naiye Mutusva aiva angoti mukadzi uyu chinono nokuti nzara yaiva yoruma. Mundiro yaChiri vakaisa migoti mina nokuti vaiziva kuti sadza pana Chiri raipinda mumba maro. Ivo vakazviisira mugoti mumwe chete. Mai Chiri pavakangoti voti vachipakura muriwo, Chiri akasvasvavira mugoti kuti akokote. Iwe Chiri, une mwoyo unorovera vatenzi kumadziro. Unenge bere sei? Hauzivi kuti kukokota mugoti kunoita kuti uite mazamu here? Bhasiteti. Paakangonzwa izwi rababa vake, akabva angotsveta mugoti pasi pakarepo. Bhuratifuru, haikona kuisa mugoti wangu pasi mhani, bambo Vhevhe. Mai vakapopotera mugoti wavo. Mai hure. Mutusva akawedzera. Anga ava kudzorera mukadzi pakutukwa kwaakanga aitwawo. Aitoseka zvake. Mai vaChiri vakazotora mugoti uya. Vakapurura vakachikokota sadza rose raiva pamugoti. Maziso aChiri aiva ari pamugoti uyu. Mai vake vakasvinyanga-svinyanga sadza iri kusvika raita kamusuwa. Maziso aChiri Akatevera musuwa uya kusvika wanzi kobo kukandwa mukanwa. Maziso aChiri akanyatsotevera kufamba kworuoko mupaka rwasvitswa musuwa mumukanwa. Mai vake vachitsenga sadza iri vakatuka mwana wavo vachiti, Unenge imbwa sei iwe, kutarisa rudzii ikoko? Shasha haina kudavira asi kungomedzera mate chete. Mai Chiri vakazotora zvindiro zviviri ndokupungurira gusha. Chiri akazopedza kugeza maoko akadzvokora ndiro yegusha kuti raiva shoma. Muromo waiva wava mumhino. Mai vacho vakazviona ndokuti. Unotanga wasvoora zvinhu sei? Ndosaka usingazoguti kana kukora. Ungaguta sei mweya wako watosvoora kuti zvinhu zvishoma? Unosvoora mbodza neinozvimbira. Mai vaChiri vaiseva gusha raiva rasara muhadyana. Huro ndidzo dzaiva dzotaura gatya, gatya, gatya. Chiri aiti zimusuva benzi gwi raiita bvute muruoko. Svinyange svinyange kwakuti bwabwa chikomba nezigunwe guru pakati pomusuva sechipunu kwakuchera gusha. Muromo wainge watoshama kare sezana reshiri. Ziboshwe rwainge rwatochingidzira kare kuti pasawana rinodonhera pasi. Musuva ndiye kabi ndiye tsvedzu tsvedzu mutserendende. Mudunge mudunge dangararwi ndiye gatya kumedza. Ya, nhasi mapira shavi rangu. Mutusva aiva anakirwa. Handiti mamboti ndiri fende inokurirwa nefambi dzenyu. Yogonzi ipfambi pakudini? Ini ndotoda kutotora kuti musha ugokura sadza rigowanda. Ndofa nemukadzi mumwe chete ndiri kwirimba here? Uyo zeve zeve ane vatatu. Vana vangani ava vapfumbamwe nhumbuwo nhatu? Uyo rwodzi pamhirapo ane vangani vakadzi? Vana. Vana vangani? Gumi nefararira. Uyo gweshe apo paraziva tovani. Haiwa ndingavaverenga here? Rudzoro rwava rwangu ini mutusva. Imbwa, imbudzi, in'ombe kana vanhu. Zvipfuyo here zvinonzi zvichazvifurira? Kana vanhu vachashuzhirwa? Unovaroora nei iwe musvuu ganda dzvinyu risina gushe? Gururumba zvaro rabva mambava. Unoroora neinda hadzo kani? Ini dai vasiri baba vako Pesvani vane danga waindisimudza here iwe Mutiwazuka? Handiti waidaro wangove svimborume yakora diti nemhandire? Mutusva akamboti tsiki tsiki shoko harivhikwi. Afirwa haatariswi kumeso. Mai Chiri waiva vataura chokwadi. VaPesvani baba vaMutusva ndivo vaiva vabvisa zvose zvakarebwa nevakarabwa. Kubvira kuzvirehwa-rehwa, rugaba, mabhachi, chimanda-manda, danga zvose. Mutusva raingova juru zvaro. Semunhu aiva asina kudzidza, basa haana kugara ariwana. Izvi zvaiita kuti vaPesvani nemudzimai wavo vave nesimba kutonga nekupa mitemo pamagariro aMutusva naRevai Mai Chiri. Asi semunhu wemurume akati haangafi netsvimbo imwe chete. Ko zvino varombo vofira havo zvemugota? Vacharoora here? Chiona iwe baba vaChiri. Chiri akadzingwa kuchikoro nekuti hauna mari. Vasina kudzidza havararami here? Ini baba vake ndiri mupenyu wani. Zvino makagobureiwo muupenyu bambo vangu? Handiti munongokanga maputi nanhasi vamwe vachinwa svutugadzike? Daro zvirizvo chete taitomboti machena. Ini nevana zvatinongova mabarwe. Ini ndirori randakapfeka chiuma ndikupfeke dzangova tambo dzoga. Handiti ndimai Rubheni vane murume ari kumangerengere akatondikumurira. Ko, iye Chiri inenge mhuka yesango. Varume munenge mbwanana mhani. Akafa nekusapfeka ndiyani? Shuku yakauraya ani? Mutusva akasimbirira. Mukadzi wepiri ndiye wandinotora chete. Ukatevedzerwa vanhu vangavaka here? Kana waramba uri musinzwi uri duta madhoko romunhu. Unomuda wei mukadzi iyeye? Unomuitisei? Unomubetserei iwe? Hee ndiudze zirema zibenzi. Vakadzi munodzoka moenderera senguo yoda kubvaruka. Muromo wako warebesa. Ndinobetserei ini? Kwava kushaya mumukanwa uku. Ugonyei ndozvidudza. Uri murume pai iwe? Mabhurukwa here? Woda kuzvifumura nezvaunoda kutivigira pano izvi? Mukadzi aitotaura achitoseka zvake. Mumba makabva mati zero. Chiri aiva atove mumagwiriri akazendama namadziro. Ruoko rwaiva rwakanzi mubhurukwa nemuchiuno wii rwuchigwabvura inda dzaiva dzosvusvurawo. Gozho rakati potyo potyo ngwendere ngwendere. Mutusva akabva ati kwanyanu kusimuka ziso richiita serichadonha rikanhongwa nehuku. Ndokuti, Wati wati chii? Wabata tsvina pasina mvura. Nhasi uchadura. Wamboti watanga kutaura here? Uri kumatutu isu tava kuzvide. Vane zheve vatonzwa. Ini ndapedza kare. Zvakare ziva kuti musha uno ndakavakirwa naVaPesvani, hauzi wako. Pfuma yakandiroora ndeyeVaPesvani kwete yako. Saka pano pamusha ndopangu. Pamusha ndini ndinotonga nokuti ndini murume. Iwe kana wada zvamatakanana puma kure neni wobva pano woenda wotangawo musha wako tigoona kuti munochera mukaibikei. Tigoona musha wacho ukatsvuka chin'ai. Handidi tsvina pamusha pa. Gumi rakadya vaviri. Hondo yamanzwi yaiva yapera, kwasara yezvibhakera. Murume aiva aita zvokujuma nokuti aiziva umhare hwomukadzi wake. Mukadzi akachipihwa chematsenganzungu ndokuti rururu njo njanjama kwakadaro nenhede. Hari nendiro rikava bonderere. Uchati baba unoita zvekutamba naMutusva haikona. Uri benzi risina nguwo. Nhasi ndichakupinza chikoro ndigokupa svomho ugondipa hanza iwe nhasi. Nhasi watamba nemwoto. Mutusva aiva adenha mago. Aiva abura dzavazunga nyuchi asina mwoto. Mutusva paakati regai ndichipedzisa, akasvasvavira gurokuro. Asi mukadzi akati wakandiisa rini? Mukadzi akati achema. Umbvuu! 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 Naamai vangu vaZongororo, handifi ndichitemwa nemabwe sendinorobwa nebhinya. Unokanganwa chezuro nehope haikona. Zvibhakera zvakati zvonaya pana Mutusva. Zvemukusha kusha chibhabhabha mukadzi ainge amukirwa ongoti rii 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 handitambwe neni ini. Mutusva akamboti tsarara tsarara asi mukadzi yaiva yava shumba. Aiva angomira akarembedza maoko. Ropa raiva rongoti pfaa dodo paa kudonha. Mutusva akazoti viriviri kwakadaro ndiye njoo. Mukadzi akamugara madundundu akati otsondokota kutswa kupukuta. Mai Chiri mukadzi wangu ndanzwa chindirega wondiuraya maiwee. Ndoda kuti udzidze ugodzokorora kuti ini handinzwarwo. Ndoda zvakare kuti ureurure uchere chikomba uti hauzozviita uye kuti hauchabati zvefambi kana ini muirashava ndiri pano. Chindirega ndigare pasi ndipfire mati pasi. Yaa Iti handichazviiti zvekudenha muyerashava. Puu. Handichazviiti zvokudenha muyerashava. Iti zvekare handichatori mumwe mukadzi. Handichatori mumwe mukadzi. Rwetatu chiti, Kana ndada zvevamwe vakadzi ndosiya Revai mai Chiri nemusha wake. Kana ndada zvekuroora ndosiya Revai nemusha wake. Ndapedza newe. Mutusva akazevurwa padama neseri kworuoko ndiye gaga umburu. Ndicho chisainiso chako ichocho. Ndatenda nekuteerera kwenyu.